kuchichikitika kumango dzangu hadzisikudziona ine mango dzangu dzanga dziri apa unomboziva kuti mango ityezi vana vese kumane chidoko vanongoya chingoti karakara mumuti momo ndiri kudzidya mango dzangu ndiri kudziziya kani mango dzangu kudya mango ndakatodzora picture maindikuratidze mapictures andakadzitora dzanga dzakutotsvuka dzadzokutoipa munopengere imwe yacho dzanga dziri 3 imwe yacho handisikuiona dzanzirisa moyo yavo semungandizoti mungatere mango shuwa mango pikicha shuwa kuti ndidzione kuananda ndidzidya zvino manje vana vese vanogona uri kwavo vese vanongoya vachitemha mango idzi vachingodya hapana zvandikambovaiteni vana ende inozoti mazirye apa angarisa moyo apa pakuva ndikunyaya pano nditori set measure yacho ndogona kutomesha munopengerekuratidza kuti riri kudhonza shuwa munhu ungamezhe muti womumango shuwa saka nini panapa pamba ndichadya nengu handiti semune munondita seko izvozvi zvivenge muri kuserwa hamuna kuona here vane izvo zvachikwira mutu kana zvinoisa renti tisongoti hafu apa zvonei because nini mangu handidzizhike handi patinobhadhara renti tinobhadhara zvisi nemiti saka imoto anoita hafafu nemiti inini manje ndoita hafafu kana kuti ndotombomira kusiya mari yechengo mombomwa nemango zvondo matinehede nge pabebi makajezwa munoziya ndomwatine mango mango zangu handifudzwa ndakatodzitora picture ndakasi ina ndiri kutaura kuti vana ukoko vanhu vanenge vachingokwira vachingodya vana vese kumanext doko manje unozoti ndiana kuripotera waripoterwa neminisi nunzi kuita sei ndataisa mbini ndaona magreen bomb achitenderero ndakuzoti modzi dzemumango yomuti mundoziziva ingeka baba sosoka mundikwanire mazvinzwa ende unoziva wakatsotsi sei totsiyei kuba mango ndakudya dzibisha ndichadya dzakaipa usaka ini ndiri totsiyei kuba mango dziri mumuti ndoteki nedzimbishi munodya dzakaipa unopengereni zvinoini mari yechingwa ndoida pano amungambotedza kutisira mari yechingwa muchindodzodomwatine mango iyi munopengereni kumwa nemango mari yechingwa ngaisari Henshow TV.